munhu wese ari kuenda kupraise and worship hazviri kuti ane chipo. Handiti ichokwadi kana munhu wese ari kupraise and worship ane chipo. Anoda anenge ane shungu. Munhu wese ari kupraise team ane shungu. Exactly. Zvechipo inenge yaimwe nyaya. But kana chiripo hacho hazvina kuita. But neshungu dzako idzodzo Mwari anokwanisa kungokuponesa. Saka imi murozvisa pakategori yevane chipo vaya. Ndingati ndine chipo. Saka ndirekotaura asina chipo here. Makadini maswera seiko vanhu vepaintaneti, vanhu vepafacebook, vanhu vepayoutube. Nhasi ndine mumwe muimbi tati timboita kanhaurirano muchiziva kuti iye ndiye ani. Ndikutaura nani zuva ranhasi? Zita nditwa Nyarumwe. Alright. Ini ndaa ndichikunzwai muchiimba saka ndoda kuti muzongoti taurisei maimbiro atatichiita kuti zvidi zvinatsofamba. Kune vasati vafollowa ndozokumbira mubaye button rakanzi follow iro kuti tirambe tichikunzirai content each and every day. Kune vari kuona vari kuyoutube bayai subscribe naika. Mabva kupi zuva ranhasi? Ndabva kukadoma. Ukadoma. Ndinoimba gospel. Unoimba gospel. Chii chakaita kuti musaridze kuimba gospel? Takangokura tinamata patira diki. Alright. Saka ndo music yandinongoziva. Saka vanhu vasinganamata havakwanisi kuimba gospel. Vanokwanisa. Depends kuti nekuti unoifarira. I like it zvangu. Alright. Kungoimba chete ndakatanga kuimba muchechi ndiri kuma Sunday school. Okay. Alright. Okay. And then to lead also kind of praise and worship and grade 6. Okay. Kuchechi munenda kupi? Munenda ku FM in Zimbabwe. Ini. Oh no. Okay, go on ku FM anokutsigira here. Sezvo makabva Sunday school muchimba ku FM. Zvakanyanya. Zvototi tichingobuditsa music tine takatohita zvakadaro. Vanofara zvekuti. Alright. Tichienderera mberi mune here vaimbi vanokuinspire yo music. Kana kuti pamakatanga because manditi makatanga ku Sunday school. Chii chakanatso kukuitai kuti mufarire kutanga kuimba? Mune vaimbi here vamunonongedzera kuti uyu anonditira zvakanaka uye anondisimbisa panyaya dzangu dzekuimba? Ndichitanga kuimba ndichiri Sunday school ndandisanga kunyazoziva magospel artist akawanda. Munhu aindinspire zvakanyanya is my big sister. Alright. Anonzi Lydia. Okay. South Africa iko zvino. Alright. Then nekuzokura uchiteera music ndanyanya kuda baba namacharanga. Alright. Zvokuti vakanzi collab nhasi chakatotsva. Ndofara zvekuti. Alright. Andofunga vanopota vachivhiwa ndofunga vachazviona kuti vari kudiwa collab. Album ine 5 songs. Mamwe worship songs and the other one is a praise song. Ndinotarisira kuti vanhu vachakomborerwa. Nekudzidzawo. Alright. I believe kuti mune ma-messages anoencourage unokuinspire. Alright. Mungati album renyu rakatageta vanonamata here kuvasimbisa kana kuti vasinganamati kuti vatendeuke? Rakatageta everyone. Rine zvese izvozvo kuevangelize nekuencourage ma-Christians as well. Nekutotendeutsa? Exactly. Alright. Okay, ko munozvoonawo seiko semunhukadzi kupinda music? Is it easy or is it difficult? Kupinda music, kungopinda music hazvina ine gender. Alright. Zviri ikwawo zvese zvakaringana. Zvinongofanana, munhu wese anomerwa, munhu wese anoshingawo kuti zviite. That's what I believe. Kuma challenges, saka mutorina kana any challenges you are facing? Challenges ariko. Naturally in life kuna challenges. In everything that you want to do, kuna challenges. Okay. But unongoshingirira kusvika zvaita. Because imi manitaura kuti makatanga kuimba muri grade 6. Which means up to now maybe mane almost 30 years muchibva pa ku Sunday school. Chii chakaita kuti muzoda kuzoimba mane takurekodha kudai so? Munhu akandiencourage kurekodha is my pastor, anonzi Pastor Jet. Alright. Ndisina pfungwa dzekurekodha, ndaingoimba wangu muchechi. Praise and worship church. Alright. Saka mufundisi wavo ivo vanorekodhawo futi. Alright. Saka ndakatanga ndichivabatsira as a backing vocalist. Okay.
and then ndibva vakazoti you must record. Ndipo vakaramba vachingondiencourage vachingondipa that push until I decided let me do an album. In fact ndakatanga nesingle ndibva ndazoita this album yandakuita. Wow, alright. Hey, kashoma mazvinzwa mafundisi ari kuona ari paplatform kurudzirai vanhu vari kupraise and worship. Hezvo maitapu sevato mustudio vari kuimba. Hey, saka munewo mashoko here kune vari kuitawo mapraise and worship izvozvozvo but vachishaya kurudziro. Wodii wotouya kuna mufundisi wenyu? It doesn't necessarily mean kuti kurekodha ndokwega kushumira. Kana uchinzwa kuti panzvimbo pauri ipapo uri kushumira zvakakwana ita. Kana wani call yacho iyoyo futi ukanzwa kuti unofanira kurekodha unongoita. Alright. Because I believe there's time for everything. Nguva inokwana kuti unonzwa kuti I must record. Alright. Saka in other words, munhu wese ari kupraise and worship hakusi kuti anogona kupinda mustudio achiimba. Vamwe ndewe kungofira vari kupraise and worship ikoko. Kana achida anogona kuimba. And then kana akasada haisi mhosva futi. There's nothing wrong. Ndozvandikuedza taura. Alright. Saka pane vamwe vanofanira kungoramba vangori kuchechi. Isusu tobva taita zvekurekodha tichikurudzirwa namufundisi. Not necessarily. Handiti zvinhu unongone chipo here. Kana une chipo. Munhu wese ari kuenda kupraise and worship hazviri kuti ane chipo. Handiti ichokwadi here. Kana munhu wese ari kupraise and worship ane chipo. Anoda, anenge ane shungu. Munhu wese ari kupraise mane shungu. Exactly. Zvechipo inenge yaimwe nyaya. But kana chiripo hacho hazvina kuita. But neshungu dzako idzodzo still Mwari anokwanisa kungokuponesa. Saka imi murozvisa pakategori yevane chipo vaya. Handingati ndine chipo. Saka ndirekodha kuti hasina chipo here. Izvozvo zvinodzikwa nevanoteerera kuti chipo yakautana. Okay. Alright, it's okay. Vanhu vese vandinointerview hapana anombobvuma kuti ane chipo. Hapana. Saka meno vateereri vachazozviona. Alright, kune vane vachida kubatai kana vachida kuzokusimbisai vanokubatai sei? Namba dzangu dziri paWhatsApp 774. Daidzisai 774 010 835. Alright. Handiti. Thank you so much. Hanzvadzi mabva kukadoma kuya kwaMutare muchitisimbisa.